pane script yanga yabatwa namufundisi Mutsipa. Bible inoti they were naked and not ashamed. Genesis 2:25. They were both naked and not ashamed. So nyaya yekushama kwavo haisikuya nokuti vadya. Nyaya yekushama yagara iriyo original state yavanga vari. But ivo vakazodiscover kuti hatina kupfeka. Kureva kuti chakaitika pavari kudiscover after vadya zvavakarambidzwa. Which means munhu anoperate in 2 dimensions. Ani zvinhu zvaanodiscover after imwe dimension yaanenge asvika mulife zvaanga asingaone pane rimwe zera. Already, I'll give you an example. Tine vana vadiki taiti tikabva kumusha kune bhazi chagoribve kuHarare, miti yaimhanya kana kamboshona. Mazano ndakura yakamira ichamhanya. Zvoreva kuti at that level ndaiona zvichifamba zvisingafambi. At this level nekuda kweunderstanding ndaakutoziva kuti haifambe. Ndo zvinoita ndikapinda mubhazi ichiramba yakamira. Which means chinokontrola munhu maonero nezvimwe zvaangaite information, ruzivo. Doctor is not worried nechitunha nokuti anotoita postmortem, anotopaza musoro ovhura udii osona odzorera. Iwo ukanzwa kuti pane chitunha pasera une zvaunonzwa nekuda kwekuti hausi deeper muinformation concerning death. Life is controlled neinformation iri mauri. Saka uchiona shoko raMwari Jesu paakakunda Satani aiti zvakanyorwa zvichinzi, which means information Mwari ndo yaanochema nayo kuvanhu paanoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Mazuva atava, nguva yatakurarama, vanhu vanogona kuziva chechi kudarika Mwari, vanhu vanogona kuziva prophet kudarika Mwari. Nekuda kwenhamo vashoma vangatsvage Mwari, vazhinji vanotsvaga zvavangaitirwe naMwari wacho. Ende ndo zvatinogona kutomakatawo kuti uwe tinokuudza kuti kwauya kwedu situation yako inochinja. Hatichataura zvekuti uya tina matetese, Mwari anokuda, ndiye anochinja situation yako. Saka uchiona vazhinji vachinja machechi, achandakaona haachinje Bhaibheri raishandisa kwaakabuda. Which means the original chisingachinje is the way. Nhamo yaapo manje yeinformation yaakurarama iri mauri. Kana vanhu vakunamata Mwari, Romans 12:2, your mind must be renewed by the word. Pfungwa dzenyu ngadzivandudzwe neivhangeri. Zvoreva kuti vanhu vanogona kuuya kwaMwari but voregera kuyangana naMwari ivo vakauya like prodigal son. Akadzoka kuna baba but zvakatora baba kutomunyengetedza kuti achipinda mupfungwa yababa nokuti iye pachake ane zvaaifunganya nyangu adzoka. Zvipi? Self judgment. Musanditore semwana, nditorei semuranda. Chivi chakamuudza kuti kana wadai hausisiri mwana haukodzere. Asi chinoita kuti munhu ave mwana haisi character, blood. Blood makes family. So vanhu vakasaziva vhangeri ropa raKristu vanoopareta sevaranda, ivo vakatengwa neropa vava vana. So mwana anopareta differently than muranda. I'll give you an example. President wenyika ndibaba kunyika yese, tiri vana vavo senyika, asi munozizivayo kuti vane vana vavo chaivo. Ndi president baba kunyika yese, but ndi baba kumhuri yavo. Saka zvavanoitira vakomana vavo vaye nezvavanoitira isusu hazvifanane. Why? Nokuti umwana hwacho hwane malevels aripo. Pane hweropa nehwebasa. So vanhu vari mugarden vanga vakatodaro, vakagara vakashama vasina nyadzi dziripo, which means vanga vari mulevel yeglory yekuti havagone kuona shame nekuda kwokuti vari munyasha dzaMwari. But pavadya zvakarambidzwa vane mamwe maonero ekuti vanoona problem. Ivo vakamborarama kwenguva refu nayo vasina problem. Pavakadya muchero vakaona kuti vakashama
vangara vakashama kare. They were naked, not ashamed. But pavadya havana kuva naked, vakugona kuzviona kuti ndo zvatiri. Kuti vane level yekuona nhamo panga vasingaoneke nhamo. Havana kudya muchero ndokubva vashama. Pavakadya muchero vakaona, they discovered kuti tiri naked, which means vasati vadya they were naked, not ashamed. Zvinorevei? It's a dimension muna Mwari yakuti nyangwe nhamo iriko pauri haioneka ibate nokuti uri munyasha dzake dzinodarika kuita kwako. Saka tiona tiri munyika wani nevamwe yaunoti zvakaoma vamwe hazvina. Ndo reality yelife bururu. Usazvinyepere paunoti zvinhu zvakaoma ukanzi zviri sei usati zvakaoma iti ndakaomerwa. Hauna kunzwa kuna vamwe tsana vari kutengera vanhu moto ngemadomasi. Havana kuomerwa, takaomerwa. Nyika imwe chete, malevels nemadimensions they are different. Paunofunga kutiza kuti dai ndaenda mhiri. I always tell people this. Paunofunga dai ndaenda mhiri, ifungwa hayo yakati nakei. Asi unoziva here kuti kana kuenda kwa UK kuri kuenda overseas. Kubva ikoko kuti uya kuno, uya futi overseas. So it's not about a place, it's your mentality in that place. Paunotoshwira kuti dai ndaenda, transfer, I see change of mind, it's change of place. The same lizard in Africa, ikatakurwa to UK, it's another lizard in UK. Mentality yako ikasashifta, ndo pane nyaya hombe. So the devil chaakaita, akarega vanhu vachipinda chechi, orega kupindwa naKristu. Amen. Ndichinoparidza kudai mvunzo unoita wokutanga ndokuti dzinopinda ipi. Kwete akapindwa nani, yekupindwa haisi nyaya yekupinda. Why? Nokuti dzakaadvertiswa. Ukauya kwedu situation inopera, ukauya kwenda urambe wakadai, kwedu uku kune power. The truth is, there is power in the name of Jesus. Zvokuti chechi ine power inyaya dzevana vadiki. Make sure you mature and understand the things of the kingdom. Yeah. It's not about church, it's all about Jesus. Yes. Vakuru mukava neukama naye, mukava nekuyanana naye, mukaziva zvaanoda, mukararama sekuda kwake. The shame yakaonekwa naAdamu naEve, vakaiona vaita zvavasina kunge vaudzwa. Pavakararama the wrong side, ndo pavakaona kuti vari naked. Ufunge palevel yekuva naked. Genesis 2:25, they were already naked. Havana kudya muchero kuti vashame. Vanga vakashama. Pavakadya ndo pavakaona kuti takashama. Kureva kuti vaisatombozviona vasati vadya. The tree is a symbol yeinformation. So mugadheni munoparidzwa vhangeri mbiri raMwari chairo rekuti idyai yese siyai uyu. Kouya raPastor Snake rekuti muri kudzvanyirirwa rova yese. So vanhu vakadzingwa mugadheni vaguta. Sarimwe vhangeri racho rinotogutsa but uchibva mupresence yake. Matthew 25. Pamusoro pevakadzi vakangwara nevakapusa. Vane one thing in common vese, dzaiva mhandara. Uchene discipline yanga iripo, but revelation was missing. Nokuti mwenzi yavo payakadzima vakakumbira vamwe. Iro bhaibheri rinotikumbira unopiwa. Pana Matthew 25 vakanyimwa, vakanzi ivo vakapusa. Ndaifungidzira kuti ndichatsura vanonyimaka kuti musanyime vamwe mafuta. But bhaibheri rinoti vakanyimwa vakapusa, vakanyima vakangwara. Pane kunyima kunototsvatswa nedendo dzangwara manje. Nekunyima. I'll explain. Ndaitarisira kuti vanyimwa ndo vanhu vaita dambudziko rokudai Mwari avanzwira tsitsi. Vachiona kusaziva kwavo. Ari kumirirwa wacho chikomba chavakamirira. Rimwe zita rake raanotaura pachake anoti I am the light of the world. Ndiye mwenje. So ivo havasisina mafuta yekuti vave nemwenje vachimirira mwenje wacho.
number one. Number two, kana muri mu same room makamirira chikomba 1 marambenyu akadzima hamuna nidhi yekukumbira mafuta garai imomo munoona neiwayo. What does it mean? It means learn to be humble and respect zvimwe zvine vamwe. Yakuda ngoti ndinorira ndinobvira ndoya uri kufira. Haugone zvese une zvaunogonawo. Learn to believe and trust zvakapiwa vamwe naMwari. Uri mwenda kuchikora tidaro kuchechi. Tani ma superstar. He is a prophet, he's not a teacher. But nekuda kwekuti is a prophet. He speaks more than a teacher. But achipa a wrong doctrine. Why? Hatidi kutrastawo zvakapiwa vamwe naMwari. Judges 16. Samson anamatira kuti Mwari ndipei simba. Akapiwa simba. Asi unozivai? Akauraya vanhu vakawanda as a blind man. Andatiswa maziso. Mwari vakamupa power. Akauraya Filistia vakawanda as a blind man. Paanga achiri kuona aiuraya vashoma. Why? What was the secret? Judges 16 inoti. Anamata Mwari vamupa simba. Paiva nekamukomana pedyo naye. Kakati, can you take me to the 2 pillars of this church? Kureva kuti Samson ane power, but he respects nyasha dzine vamwe. Akakamfana akana power, kanoona panofanirwa kubata. Mombe kumusha inotungamirwa nekamwana ke grade 3. Dhuru nemfana uchine power ndiani? Imombe. But sei pachiswa mfana hasina power kumberi. Ndianoiudza kuti tsano musangotsika pese pese hande ino. Chatiri kuda mari zautsi kwawo mumunda. Sazvo kuti une power dzazvinzwa. But mbotungamirirwa nechisina power chinoziva pekutsika. A lot of us takava nehumility. Takaachiva zvimwe zvinhu mulife kudhara. Paunonamata kuti Mwari ndirangarirei. Wakarangarirwa unopiwa maziso. Wakapiwa vane maziso kuti vakubate. Samson never prayed for eyes. He prayed for power. As a blind man, he killed more. Say akugona kuita mari zautsi ari blind. Iye aine power. Akatrust munhu asina power. Anoziva pekubata. There was a young man who asked, take me to the pillars of the church. Some life zviriko. Kune vanhu vasina kufunda newe. Vanoita kuti ufunde kwako kuve nemari zautsi anobatika. Kune vanhu vasina kungwara sewe. Vanhu vakaiswa mulaini yelife yako naMwari kuti uachive zvimwe zvinhu muupenyu. Hakuna munhu ane zvese. Kune vanhu vane zvizhinji, but more does not mean all. Pane panozoshota. Sautiona ukada kuva nevana, unotoroora, unotsvaga mumwe munhu. Iwe uchida vana vako kwete vake. Aizve. Vana unawo izvezvi, but hauvabate kusvika wada mumwe munhu. Kwete nokupa vana. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari, but ukasapfimba wanyura. So in life, Saujola even Adam, akapiwa a prophetic message. Be fruitful, multiply. But multiplication haitike. Even ari mugarden raMwari, even asina kutadza. Remember kuti Mwari pavakati, hasina kunaka kuti munhu ave ega. Vaitaura munhu ari mugarden asati atadza kuti pane chisina kunaka. Jehovha vamupa mubatsiri izvi. Ndakati imwe mistake yaAdamu. Nyaya dzaitika mugarden vakubvunza zvafamba sei. Blame game. Mukadzi wamakandipa. Mashoko ewayo haasi kungotaura zvirodinari. Ari kutowanzira Mwari wacho kuti munongotipawo zvisina kurongeka. Mukadzi wamakandipa is blaming God kuti makungonza imwe type inotirasisa. But the statement here say iri wrong. Hazvinzi mukadzi wamakandipa. Problem yako Adamu. Wakaona mukadzi achiunzwa. Hauna kuona achitorwa mauri. Aifanira kuti mukadzi wamakandidzorera. Because kuti umuwane Mwari vakavatisa Adamu hope huru vakatora mbabvu maari. Kureva kuti the missing wife was inside the man who was lonely. Zvinorevei vanhu vasina chinhu vane zvinhu. Vari kushayikwa information knowledge naMwari angakuratidze pazviri.
Amen. Yes. Adam was lonely. But Genesis 1:26-27, you know, God created them, male and female. But Adam, you was alone. You are created as them. Right for original plan. But the life ya uri mawani. Saka kunde kwa kasara shinu shatu. Urumagani kwa yega mkate ni mwaraga tashina kunaka. Inzwa kana mwaraga tashina kunaka kuti munave yega. Iyo wa inayi. Urauti kutowa una mwari. Osha futi munu mawani. Mwaraga chilapa kutilati ti munu wa inayi. Wai nokude kune shimwa shaka teleketu na mwari. Shika iskwa mwanu. Yo mando bono to kanza. Anda basa ni mungu. Anditsika kubakwe mungu. Losha ndaga nakira. Losha wakato ipira. Wana wali wacha ito tsika kubakwe wani. Yaza usiyoka fura. Kubura kuna Genesis. Yoro ti mungirosi na tutsaka kubakwe Abraham. One of them was God himself. Mwari wa uno na mata uno zware kutano tenda kunamo. Deuteronomy 33:34. When Moses died, God came down and buried Moses. Mwari kutenda kunamo siwa uyende. Kuna Genesis. Kuna Adam and Eve. So when abari mu garden ndo mfungwa ya mwari. Ndamutsiko rawo vakazobereka vana vamudzingwa mu garden. Avana kumbobereka vari mu original state mu plan. Vakazobereka vaku punishment. Saka vakasaudza vana chokwadi kuti tiri vanhu vemugarden. Vana vanofungidzira kuti vanhu vemusango. I want to help somebody here. So tinogona kuita mazuva vanoparidza vhangeri kubudira riri kuspirit. Harisiro vhangeri chairo. Kore nhamo racho rinoparidzwa rini? Raunoda iro. Rekutambura raunoda richaparidzwa rini? Because nevacho vanokriticize kuparidza rugare. Havasati vakuparidza futi nhamo. Why? Original plan yaMwari inonzi garden. Garden reIden, it means abundance. Right? Ndopfungwa yaMwari. Munhu haana kusikirwa nhamo. Original state. Saka Adamu naEvha vakabereka vana vadzingwa mugarden. Saka vaifanogara pasi nevana. Voudza vana chokwadi kuti tine magarden edu kuFariso. Mwana ngavamupe the original mindset yekwavakabva kwete kwavari. And you know what? You're the first couple. Yakabereka the first megara. Mondi yekutanga pasi rino yakaberekwa nevanhu vainamata. Adam naEvha vakabereka Cain mondi. I don't blame them and I'll give you the understanding. Vana vakaupfurirana Adam and I mean Cain Abel. Hande tonotamba. Umwe ndobva anourayiwa. Sei varega vana vachiurayana? Nhamo yavo ilack of experience. Adam akasikwa ari mudhara. Haana ambovaka mwana. Evha anokusikwa ari kacheche. Achingopedza kusikwa achienda kumurume. So vari two vakatangira paudhara. Saka havazive kuti chinonzi mwana chii. There are things you only know by experience, not by intelligence. Amen. That's why ndichida kukuudza kana uri wechidiki. Learn to respect the experience of the elders. Amen. Kana madhara ukati haziva haana kungwara. Chinhu chavakagara mutime machiri chinonzi experience chiri so important. Tingangodaro tine zvitsva zvatakuita mazuva ano. But to be honest with you, there is nothing new under the sun. Zvaitwa neimwe nzira. Chete. Nekuti unotumira message WhatsApp kuti iri muchitumira mhepo internet. Vaizviita vasina mafoni. Vaingoenda kuseri kwedho votanga kusi. Vari kumhepo zvitsai kuna ningi magurupu vasvitsai kuna ningi vosvitsa kuna ningi vaitoita zvemagurupu kudhara. There is nothing new under the sun. Maybe the style can be different, but the real thing is the same. So Adam and Eve, vabereka the first megara because they don't have experience. Havazivi kuti kuva mwana kuita sei, kutamba kuita sei, vakasikwa vari madhara. Life, learn to respect elders.
because of their experience church. Zvimwe zvese wakangwara remekedza vakuru. Avo sana omwapfa nazo. Svanza generation iyi ina mwari muzhinji. That is wrong. Handizvo. Hazvisi kuuya nekuda kwegeneration. Mwari anoti in the last days I'll pour out my spirit upon sons and daughters. They will prophesy. Hakusi kuprofita kwekuti tiri vatsvene. These are the last days. Amen. And Mwari ndowakati ndichazviita kwete nokuti tiri right. Tatari, you are not in the prophetic. It is dispensation in time chete. Hausi utsvene. Sandona timu racho roprofita zoma 1. But when you don't shout, you want to check. It is dispensation in time. I see your holiness. So Adam and Eve, vabereka vana vadzingwe mukateni. Saka vanofana kugara vachiudza vana vavo kuti original plan yaMwari hakusi kudya cheziya. Kudya cheziya panga pachitotukwa munhu. Somebody came to me tiri kuna first. Namatire ofundisi. Shoko rinoti murume achadya cheziya ndiwanewo pekubuda ziya ndidye. Ndikati ndawo chikota paitukwa munhu. Mwari vaitotuka munhu kwete the original plan. Handisi kuti munhu anogara chete kuti adye. Adamu asati atadzira Mwari aishanda mukati. Saikushanda iriko. But eating out of sweat was punishment. So original thing chi, you work, you sweat, you eat out of grace. Amen. Kona kuti urarame nenyasha, the just shall live by faith. Kona kurarama nenyasha bvani kungwara kwako. Kona nongwara kwese kwapasi kutyika. Matimona hatike kuchenjera. Every spiritual attack, hainei kuti uri connected kunani. You are connected to great and rich people and you remain poor. Asma connections, nyasha dzikashaikwa. No matter how connected you are, hazviitike zvakanaka. I always laugh ndichipa an example yemarriage. Kuti nozara kuti issue yekuroora nekuroorana. Zvingori chigemu chenyasha dzaMwari akatanga nenyaya yewanano. Hazvisi pabeauty kana. Kubeauty hakuna. Dai waigona kufamba kana manheru kwaunogara iwewe woenda kumashops kana kumabhawa une katochi muhomwe so. Unoona timu riri patouchline ichivheneka kumeso. Uchaona kuti timu raifanira kunge riri mukati riri panze. Apa panze pane nyaya. Unoshama kuti vanhu vapanze vari kutsvageya. Wozotarisa mumba unosanga isuwa. Chigemu ndechenyasha. It's just the grace of God. Amen. Vakuru kungwara nekurongeka kushande kusvika munhu aina Mwari anomupa nyasha. They were naked and not ashamed. There is a level in God. Yekuti no matter mara hipo, but upenyu hwakanaka unenge uinawo. Why? It was blessing yaMwari. Haisi pa one channel. Yekuti you need to get money to be blessed. Tine zvinhu zvakawaniswa naMwari mari yacho isipo. But it's not a dura. Last month I was in London. Kuenda ikoko kunogara kwese kwa dono zvaifamba sei. Takangoendawo. I was in London for the whole month. UK chaipo. Kandoudza kuti ndege inoita mari zvemavhisa ungonzwanzi rako. Because when grace is on you, your story must be different. Nekuvhunduka kwandito kunzwa kuti London ndokwandaitoswera. And hazvinitadzise kuya parodi ndichiparidza. Don't understand kuti ingoriwo imwe nyika chete. Pauri zvinotovhundutsa. Ingori imwe nyika chete. When grace is on your life, usafungidzira kuti money, no channel beds here blessing, is one of the ways. That's why Jesu paakaboda kubhadhara mutero wetemberi akati mapinda kunoraura. Kwete kuti akabata hove atengese. Paakabata hove yanga ine mari yacho yaibhadhara yega.
akavhura mukana wamayo kana muine mari. Saka imwe mari yako haisi kuwanwa, iri kuinstruction yaJehovha. Amen. Paunochekera nekuchema kwaari, you are wasting time. Dzimwe nyasha dzako dzakangorigwa kuti ita zvinotaura Mwari. Ena baba wataifaridza tese kuseno 2007 kusene kudzora sei tikarimo mfield aise. So Adam and Eve, they were naked, not ashamed. Vadya mchero ndopa vakaona kuti takashama, saka vana kushama nokuti vadya vanga vakashama vaitadza kuzviona nei. Glory of obedience yaikafa kuona dambudziko. Amen. Iwe unoshama kuti nyika yauda kutiza kuna rutoya kuno. Ndege painolenda kuairport haisi kudzoka nemazimba chete. Kuna rutoti kuZimbabwe kuri nani kwamunouya. Unoti kana uoneka tatiza. Ai Mwari atiwandira nyasha. The same God we Canaan is the same God we Goshen in Egypt. Amen. God can give you a grace. You can be in Egypt, but uneka subtitle cannot be Goshen. A better life put in the midst of slavery. Kuchema kuti ningadi. Kune nyasha dzekuti vhina chidaro. Mwari anokupa favor. Amen. Avaroi wanyanya kuroika iwewe. Hauzere kuti kune nyasha dzaMwari dzekuti dzikakupoteredza nevaroi vacho vanoresigna basa. Oenda kuti atistraive masiwo kuti ave nekuneteka uri varoi vese kwamasiwo. Obasimu. Ende vamwe vacho futi hamuna kuroiwa. Ukaroiwa unodarika zvauri. Varoi vari mukavhusha vakakunzwa unozvikuwadzisa. Unomburoiwa. Power. I feel in two dimensions. The spiritual dimension and the physical. My laws are physical, kama breaker. Even usina kuroiwa, pasina zvawashereketerwa, life haifambi. Mwari, wakati let the birds fly. The birds ashiri dzibururuke, nanhasi ostrich aibururuke, ishiri. Kana une Bible rakati koma ostrich ya too heavy, uzondiratidza. Mwari havarivi nema. Kana vataura shoko zvekuti heavy hazvishande. Ndege haisi pagrupu rezvakandisimukai iri kusimuka. Yakabreka ma-aerodynamics ekusimuka munatural science realm. Saka tatatsa ostrich kusimuka chii? Ukangoitarisa inokupa clue. Yakasimba kweso. Chidiki chii? Baba dzikasadhonza musho wakuwara. Sanere mukano mberi kwantanga kuda musoro. Isaini baba kuti panyika pawauya usati wafamba funga. Vanotenda musoro sana. Saka mangira makaita ndakatitanga nemusoro. Manya thinking. Bhaibheri harinambidze kufunga. Rinoti musafunganya. Do not want. Hariti do not think. Brain is a gift from God. Zvimwe zvaunofunga zvakasikwa naMwari hazvina kusikwa, zvakaitwa nevanhu vakasikwa nokuti vanofunga. Mwari vakasika nyika, vana kusika Joina City. Ichi ndo chinonzi thinking ichi. Haisi creation. Saka mind yako ikaita expand. Unoita zvikuru, unoita zvaunoita izvi. Miti yauri kuona haisi yakasikwa. Bhabha rangu rinoti Mwari vasika miti. Vakaisa words of command inoti kuti a seed will produce after its own kind. Mbeu ichabereka maringe rudzi rwayo. Saka iyi yatanayo iyi result ye-reproduction, not creation. Even vanhu vari panapa hapana akasikwa naMwari pano. Vakasikwa mazita arimo. Adamu naEva. Iwewe you are a result of reproduction, not creation. So kune zviri muremu iri spiritual recreation, nezviri muremu
You're thinking cannot reproduction. Bible rakati hanzi ngwani Bible not shiri dzedenga dzirime asi dzinodya. Iwo unokunzwa kuti shiri uri shiri ere. Unoda revelation pashiri iyo. Taroti shiri ire wandiwe. Yako vesi inoti unoropafadza kubata kwemaoko awinawa shiri haina. Do not worry, asireve do not think. Worry kufunganya. Iwo unofanirwa kufunga kuti ndinodyei, ndinopfekei, unofanirwa kuzvifunga. Hatina kuti do not think, that do not worry. But thinking, mind is a gift. Amen. Kune zvisiri kuspirit, zviri kubrain. Zvoti tikasashanda mushe, unorinzwa kuti pamwe Mwari vari kukuregerera, gamba uri kuzviregerera. Anonoziva kuti hakuna vhesi inoti gezai. Thinking. Hapana vhesi inoti atonenisawo. Kune zvakaiswa muhemu naMwari ye-thinking. I remember tiri kuredio ndichibvako kuti somebody akazi andinamatire darikira 40. Ndatisatanamata. Imboverenga zvakanyorwa chipepa chacho. Chakanzi danger. Danger hachisi-chikafu kuti ndokukuwadza. Iwo ndoda kuti paitwe zvemweya pathinking apo. Baba chikatonzi chefodya chakatonyorwa zvirimo. Hamuna mavitamins. Hamuna macarbohydrates. Mune taa nenicotine. Chova chatonzi danger. Wanoti saka fodya yakaipa iri. Wanoti ipa kuti wathinking apo. Hapana pasta, hapana kufunga. But the devil akakorrupta mind yako. Atidonze mushi. Zviri normal, zvite normal. Unoziva zviri normal. Kuti baba ukabereka vana vavo vachengete vana vavo. But inda kuchitosungirwa munhu maintenance. Zviri normal, zvisiri normal. Kutoiswa cheni kuti chengetai venyu kwete vegovernment. Kuti tsano makabereka chengetai mupana. Kana mani nhanotombotsunga. Izvozvi so. Mumwe kutoti uende kumusha. Kutaendeswa neholiday yauye. Haufunge kuti wakaberekwa kana. Unopaparidzwa so kuti ashuwa naye. Wega unzwa kuti kuna akakubereka ndakurangarirwa newe. Hauna kungouya kai. Unebereka anotiswa mari icho. Kusakuriswa shuga mubereki wako iwewe. Iwe unezifondera uinawe. Kuti handizoti mhepo dzinobva kupi. Utori mhepo iwewe. Namatribu washa, vanokumba kwedu vanoshereketa. Ndiwo uri kutoshereketa foni yese. Amai vako vanosakurisirwa shuga. Unoita mubereki anotiswa mari icho iwewe manje. Oda kunamatirwa breakthrough. Utori breakdown pachako. My laws are even shoko raMwari. Learn to respect and honor your parents. Office ya parent wako haisabustutwe na pastor wako. Kana mbereki wangu akaita sei ndienda kuna bishop wangu. Mwari kana akati vabereki ozoti mfundisi kusiyana kwazvo kune nyaya. Wama utombodana wakawanda kuti wataure blessing. Unoda mbereki akakubereka kuti ati mwanangu Mwari ngakuropafadza. Ini nacho chinondiudza kuti ropafadzo ndinayo. Wozi mutemberano zvaanogara achitaura pamusoro pangu ndikaenda kumushoka. Handibude ndisina kugama asina kutaura izwi rokuti Mwari ngaakutungamirire. Nyasha ngadzikutevere. Ndikupe tip. Mashoko haataurwa nokuti wakaberekwa chete. Do something. Nambuya vangu pakudokoshawo. Taiti taenda sira sikuru. Takudzokera vaitinamatsira. But kana vakuda matanini vaidzokorora katu. Vamwe vazukuru vanosvika pakubvunza nekomplaina kuti gogo sei pana tremo muchinyanyo kutaura stereo. Ndantenga shuga. Ishuga ngekuita pakudokosha. Brown futi. Iwe mino ropafadzo uri kutsvaga uri kuitsvagira. Usaende mugome enda kumusha. Parental blessing inopena madoors asingavhurike kuchechi. Iremu yakaiswa iofisi yavakapiwa naMwari to bless you.
Let American chima newe. But ku church uchi participate uchi mira. Sita richino one kubu chinemeketwa. You are wasting your time. Chino wani kudiwa kuchurch. Chino wani kudiwa na mwani. Shakato siana. Ili wapa church ne kudiwa na mwani shakato siana. Alo satu mwana mwese mchurch akanaka. Zumbuimba pamili pamwali pa church ili posta. Hata mbai chakwa na mwani angari mukateni. Azina kuti unotsvagwa nokuti wabuda ukatongeta siri zvouri maoneke zvototi tine vanhu vari kutsvagwa namwari ivo vari mabhishopu tirimikesana kuti bhishopu aeuta denga chidaitsana vanamata vari kuti pamuswanga munotsvagwa murimo. I'm sure my time is done, eh? It's not 5 minutes. That's a minute, we conclude. Dai mwara kuwanira nyasha matawo. Ivane moyo kuchaka mwari. Tende ukagamuchira Jesu. Iya isi message yecheche ndikutaura. I personal life yako ya uno surrender to him. Kana usina kumtende ukagamuchire. Iye pachake newe. Iwe sedunga munuka munamata. Ane zvaanoita. Ane nyasha dzaanodurura. Ane masuwa anokuvhurira. Sati zvaonekwa nemeso. Kana kupinda mupfungwa dzemunhu. Jehovha unoita. I am a living testimony of the grace of God. Ini ndiri panapa. Wambomira kukudza zvaAbhurahamu kana zvaElijah. Zvakaitwa naMwari nezvaachiri kuita nhasi. Anditenda unomira parodhi ushumire. Ane zvikuru zvaanoita. Zvaachiri kuita. Singaitwe nechechi. naMwari chaiye. Zvaunotoona kuti uyu ndiMwari haisi komiti yechechi. Chokunamata. Sedunga mune personal relationship yako. 2022 ndakaenda kuIsrael. Handizoti kunoita maripa ndakagara 8 days Palestine Israel. Just by the grace of God. God sent somebody to take me to Israel. Zviriko asi zvemubhaibheri chete zvinotoraramika ufunge. 8 days ndiri kuPalestine nekuIsrael. Handizoti mahotels aita mari kungoenda. Ringi yandakapfeka ina ndakuchata ndakachatiswa. Akachatisa wacho akatozoflya kuya kuzoatenda muchato wacho nasingamuzivewo. Akaatenda muchato wacho. Kana Mwari vada zvavo. Kutaura zvinoitika parodhi kwete kuchechi ka. Unoona Mwari ndowakuchechi. Ndowamumoyo. Bible inoti miviri yedu itemberi yaJehovha kwete chechi dzedu. Miviri. Ukava ne personal relationship naye anoita zvinhu Mwari. Sapfungwa yako ndekuti anopinda ipiwa. Kune power, vanoprofita here. Vanoona here. Respecting all the prophetic gifts, the best of all, have a personal relationship with him. Chet. Unomutangira kuti achandiitira zvakati. Neiye ane dzake ungoti akudze. Unobuzari profeti watoni nyatsi kuti washupawo. Unofunga kuti muienjeo munhu. Unoti vana magama. The man of God has God of the man. I don't want to zvevanhu. Yauregere kuita pressure kamangwana. Twazokurasa, but he was a powerful man. There is power in the name of Jesus. Kuri andiri kushumira anoda vanhu vake. Saka tiri pavhangeri kutopadzana namurodhi. Pasina protocol, respect whatsoever. But Mwari anenge afunga upenyu hwavo. So I've seen God doing things and he's still doing things. I'm a living testimony of the grace of God. Even when was it? 2014 Kuna Festival. After preaching Zandaita, somebody asked me, my first time imagine church can take a phone motor, but it can noise. That's the grace of God. Amen. I've been all over.
Manchester, Covent, Luton, Brighton, London. I was all over. That's my and I'm Manchester, I'm not going for one more trouble. Can I never watch it? Angina. Can I never watch it? Go to going to see. I'm not going to Manchester. God is so faithful. God is so faithful. No matter what, test the blood of God in this life. You will testify, you will not regret. I can knock and pull. I mean, don't know it. I will not matter what I could. Ranguri not for God so loved the world, not the church. Urinyika kudaro, He loves you so much. Unashaka naka shaka kuchengetera. Shano rifira bet, ukamuokama, ukauya kwani. Prodigal son. Baka toka kumba seba boga ura mombe. That was a sign. Yakuni baka mbopapamba chienda. Anga siya mombe. Nukutaka piwa shaka takura. Mombe aikwane mpeke. Ukapa kwa ari unarala mamushishoma. Kana uri mupresence yake. Unosangana ni shaka kura. Ana kutakura mombe gai kwani mpeke. Aka ngopiwa shaka takura kaenda. Baka toka baba wanga wakumuratita. Kuti wakuru mukaenda kure nesuku nokuara. Let me pray. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. I've also testified to him your goodness and your faithfulness. Protect them. Protect their families. Amen.